Ndaitoti ndichagara naye nguva dzese ndini ndega ndichange ndinaye ndichiti ndawana munhu wekufara naye ndikafa vana vangu vane wekusara naye but ndeimwe iyaiya kudanana kwacho kwanga kusimbori kwesitereki ndeimwe iyaiya taimhanya hedu pati mukati zvine kachwereti ndeimwe iyaiya kudanana kwacho kwanga kusimbori kwesitereki ndeimwe iyaiya taimhanya hedu pati mukati zvine kachwereti akandijoinisa nyau ndakasiya chechi yedu ndakuenda kwavo ndaimuda saka ndaita zvinoda mwoyo yavo ndaingoitiswa semunhu anoda kurorawo asi akandipinda dhipi zvatasimbisana zvese zvakaenda nepi zvakazoita zvacho zvanga zvisiri pamepu dai ndakawana mukana ndakamupa klep ndeimwe iyaiya kudanana kwacho kwanga kusimbori kwesitereki ndeimwe iyaiya ukudei nikuda kugirite saka unondibata saka ndoita sei ndinotaura kanini kana kutimira musha hausadaro vipi chandinotaura newe ore chitaura nyaya yako ndeye chiko kumanyei antu andimise nechinangwanga nchienda iwe dzikama kumanyeyo antu andimise nechinangwanga ndinotaura newe but uri kumanyei ore chitaura nyaya yako wakaroorwa here handina kuroorwa amana saka munorooreka here kana muchiganza kudai so shanda uroorwa panemukomana jesu kaseiko aiwa ina zvida mukomana wako ndikuda iwewe saka unofunga ndokuisa paiyo zvauri zvindokuisa kupi asi ndikuda iwewe ukundidako patina ndikude nemukomana wako haiwo kutongoganza zvako but mufeso wako ndiye atondituma kuti ndikunyenga achatombonakirwe newe